Ndine nhau yangu yandinodawo kutaura veduwee. Ndinombofunga kuti upenyu hwatopera. Ini ndine chipo ende ndiri mupfumi. Ndikasangana nevamwe vanhu ndinotonzi ko mota yako iripi? Apa vanhu vanondikumbira mari vanototi une mari iwe. Ndakafamba Zimbabwe yese kusvika iko zvino ndakungoti ndoupenyu hwacho. Ndiri munhu akakura achigara natete vaamai. Makuseni ega ega ndaiti ndikamuka ndaiwana pachivanze pakazara mari asi chandinotondera mari iyi ndini ndaiiona chete. Apa ndaandiri kuma 5 years ndinonyatsozvitondera izvozvo. Ndainzwa maiguru vangu vachiti iwe uchaita mupfumi iwe. Nekufamba kwenguva ndinorangarira mwana wamaiguru vangu achirara neni apa ndandiri kumagrade 4 kana kuti 5 ndakazoti rimwe zuva ndatumwa kunocheka zviyo kumunda wanga uri kuma 4 kilometers away kubva kumba ndakangoti ndichisvika mumunda ndakatoudzwa kunzi unocheka zviri pasi pemuhacha ndakangonzwa kupera simba ndokubva ndadonha kuti ndifambe zvakaramba kwaiva kusango nehudiki ndakatanga kuchema asi aindinzwa hapana ndakazokwanisa kukambaira ndomboti fambei kusvika ndasvika pamba Amaiguru vakangoita zvavakaita ndikabva ndakutofamba. Kuchikoro ndaigona asi pandakangoti secondary handizivi kuti chii chakaitika. Ndakabva ndatongodzima ndobva ndabuda nethree subjects chaidzo. Ndairota zvekuti ndaikuudzai zvaiitika kana kuti ndaitoona varoyi. Sekuti ndakatombogara nemudzimai wandaiti ndakarara ndaigona kumuka ndomuwana achiuchira kumusoro kwangu. Dambudzikowo randiunza pano, pandinofamba zvinonzi pane vedzinza vakaonera chipo vakachitsipika. Dzokonoko vakuita kuti ndive munhu anodzungaira nekuti chero mumusha mababa chaimo ndairota zvaiitika zvese ndichivaudza pamwe pacho ndichiratidzwa zvinhu zvavo kusvika vazondidzinga amai vakafa zvisinganzwisisike ndichigara navo ndega saka inini handinzwisisiwo kuti zvii zviri kuitika pandiri izvi kune vangakwanisawo here kundibatsirawo vandiudzawo mucomment section so that ndinovatsvaga vandibatsirewo veduwee upenyu hwangu husati hwaparara nekuti izvi zvese zviri kuitika ndinonzi ndine chipo asi chipo chacho chiri kutokonzeresa maproblems mukati meupenyu hwangu saka pane vangakwanisa kundibatsirawo here kuti zvese izvi zvekutambura mulife mangu zviperewo veduwee.